Panguva ino Tanzania yajamuka, iri kunyatsoratidza kuti Tanzania haisi kana kutomboda zvisina basa after maprotest ari kuerupta and ari kuita kuvirima munyika yeTanzania. Chinhu chashamisa vanhu panguva ino chanyatsokuitika soon after Wicknell Chivayo abuda munyika yeZimbabwe achinovhizita kuTanzania. We do not know mabusiness dealings avaita ikokoko. Panhau dzinongozikanwa Wicknell Chivayo dzaanoita inhau dzekurana maelections. Zvinonyatsokuzikanwa kunzi also Tanzania, it is in a election period. Sarapinda mashoko amudanyigwa panguva ino, kuti wasubscribe, like, on the bell icon. Tipinda panguva ino mu the news vakusamuda vachiposta mapictures amuri kuona maprotest ari kuerupta, vanhu vachipisa matai, kunyatsoratidza kuti everywhere, kunyatsoratidza kuti there is smoke and people panguva ino vakajamuka kudanyira chiri. Tanzania's main opposition Chadema party says about 700 people have been killed in protest entering the third day following Wednesday's disputed elections in which President Samia Suluhu Hassan showed his term authoritarian face and repressive hand against rivals and citizens. Ndo mashoko ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi aiwa, zviitiko zviri kuitika kuTanzania, nhau dzekucapturewa nekusungiwa kwemaopposition members, kuriga kwemaelections, zvoita kuti vanhu vajamuke. And panguva ino kuri kuratidza kuti around 700 people aiwa vari kuonekwa kunzi have been killed mumaprotest iwayaya. Zvinozoratidza kuti these people, they are courageous, they are serious, they want to defend aiwa their nation, they want to defend their integrity, their constitution and everything. Panguva ine zvinyatsoratidza kuti even 700 vaurayiwa, they are remaining aiwa vigilant, vachifighta for their own country. Mashoko ari kuda panguva ino nyatsoratidza kuti kuTanzania kwakajamukiwa. Muno munyika yeZimbabwe toona kuti the same has already happened. When people try to protest, vakaonekwa there are some numbers who were shot and some numbers onokwanisa evanhu vakafa, and people vakabva vabackstage vambva kuti hatichapinde mumaprotest. But panguva ino kuri kuonekwa kunzi kuTanzania havasi kutarisa izvozvo, vari kuramba vachiataka, vari kuramba vachiendera mberi. Tutse mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi muri Zimbabwe? Pina comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chit on the bell icon.